Oh, vaisa. Iwe. Saka tiritese kana itiwono asisiyo. Ndandaka kumizesha. Ndikati syndicate tione tose. Zvonakidza kushamisika tose. Tashamisika. Oh. Izvi ndezveplamba. Mamusakuzviona here zuro izvi? Apa pandiwo pachaiswa chibheseni mekuti mugogeza maoko enyu moisirwa yenyu tepi. Apa ndiwo pachayachemba. Saka ndiwo paipi yacho ichaya pachayachemba iyi. Izvo chosvika panapa inosarawo imba iripo kana chikadai chero ndawana zvepoko wokupinda mbuya wacho. Saka apa manje mapaipi aya hamuona kuti mapaipi enyu anongozongodai achinda nemudenga zviri sei izvi? Zviri sei asi makazvitarira? Izvi zvofudzirwa izvi zvovhakwa nekuti uko zvazviri pazhezve izvi izvi zviri pazhezve. Ava ndiye vamwe vari kugogodza muno. Mugogodzi wacho hauperi mbuya. Kugogodza kwacho ndio kunondishamisa. Hakuperi. Zuro takati denga rapera ndiona wapi pamusoro zvi. Zuri ndikati denga rapera. Tatopedzisa koko. Kunoku futi yekera. Apa vachaisa futi zvese izvi. Vabairira mukupi futi? Kunoku hasati takabaira handitioni. Munomu. Oh, vachabaya. Kunandambozvione. Vari serious VaZhou. Oiri light nowe. Oiri rinobuda pashi. Ndiko kwakunoirira Brian muminu mangu. Tasawazala makeup uya patoni. Ampicheyo. Hanzi chi? Zvationa kutawe ndiziya. Kutawe nditongona zveplug. Zvinokuna kutati siona nambo dzose. Charare chai anongoiswawo aizvirimo. Kana zviri zvinoita Baba Ruva, nhasi muri kudepartment rei? Rekuisa maplagi emagetsi mukati memusha. Zuro muri kudepartment rei? Rekuisa mapaipi anoenda uko. Saka tiri kukudzisai madepartment ose kuti muzodada kana makumwa lebhoro yenyu paya. Mamozo chamakabata ndechei? Ichi ndichekubhendesa mapaipi anenge achilewa pamudhuri achinda kunanzira magetsi. Hanzi sei vachishandisa ichocho tonizvicheketa. Chimbobatisaiwo mbuya chimbobatisirwawo chinhu ichi. Hanzi ndechekubhendesa. Kozvachisina simba chinobhendesa sei? Chinopinda mukati mepaipi. Ichi ndio chopinda mukati mepaipi. Ndandisina ndakamirira syndicate here mbuya. Tinoda kuti chizive tose zve. Icho chichifonyoka. Chinoitwa so handisika. Ndiyoti alright. Zvenge zvasimba mukabata here zvasimba manje apa. Saka mukadai. Mukadai chotoita zvamunodakara round chinoita. Saka ndo chabhendesa zvose izvi. Inga kosaka mumwe mamabairira ndemu. Kubhedroom makona.
Womomboenda pashi. Saka mbuya imba yenyu inenge ine malights kumashure. Kuno kubheki uko. Wopanze. Pashe panapa. Kubheki pane pachaiswa vasati vatanga kuita. Vanoisa. Divire uku koiswa, divire zasi uku koiswa, mberi koiswa. Kuti ngwe. Kuti asabhaba. Wangosvika pano ndomuona. Anongwana vari mhiri kuti kune munhu mbavha iyo mbavha. Toda kutoripaswa makamera, ma-CCTV. Toda kuona kuti ndiani unopinda muna achikubirai. Ma-CCTV chaiwo. Musi wandinomuona. Kamera ndio yakanaka. Kamera inota kuti nyango vari Harare manje imi nyango makavata mbuya. Munokwanisa kuva nona mai kabanda unenge achiona kuti pane munhu wapinda pambapo. Saka ndio yakanaka. Ndio yakanaka ka? Ndio yamofana kuzoisigwa iyo CCTV. Toda kuzviona totoziva kuti mbavha yapinda ndiani. Ndio makamera adakuswa pano. Asi zvakanaka zvinenge zvakadiwo. Takavata tichiisirwa repeatisend yedu kana plastering yedu. Ewe yakutooma baba. Wona dzedze. Moiona sei yakuplastwa zvakudi zvakuchinja. Makutokukidza kane vari Harare. Nemagutu mupanda nemasvingo zitene mugweru nepuchi. Kuti nango mukandidatira neniwo ndine yangu. Vakaona ndichidonzva ndichisvika kwechembere chinoda ndoti ndine musha wangu. Gawo kwedu ndo musha wangu. Mbuya vacho. Apo ndo panoenda right apa pachikomba icho. Pacho chirwere. Avasati vapa dhodhonya. Pane light ichaenda muzasi meveranda. Kuti light ichabuda kuzheu kure rakatocha front yose. Light inenge rakatocha kumusoro kuti toda kuona kuti ndiani anosvika pano. Light rakatocha zasi uku. Light rakatocha sure uku. Zvose zvezvionekwa. Saka mbavha dzose dzezvionekwa. Toda kuvaudza kuti pane kamera wangosvika pano ndo panotoiswa makamera. Tanyara nevanhu isu. Wangosvika pano ndo kuona. Edwe. Kungoshaiwa kuti kwapinda ndiani koko. Zvafamba seiko zvinhu zvikuru uchizvishaiwa. Ndio chakanaka. Ende vane vari kure ndio vane vachiona kuti ndinhingi. Toenda kupolisi. Wabona wabuya kotogwa. Evidence iringe iripo. Toda vapurisa. Chile chingoti ka. Chingotora mavideo chingoti ka. Yawo tovunda munofungidzirani kombuya andina. Yo usinawo. Baba. Unofungidzira usi. Saka imuza takatanga tichivaka panhu pakadai kuchera. Zvitari apapa. Muwasei mbuya. Muwasei. Mbuno batai kamadzira imboti akasimba here. Pamwe hana kusimba. Ndoma wasi. Magogodza kudai chimbowa kuti akadi. Apa ndo pandaona zve. Na vachidzidza naide tuwe. Papi. Homa musina kuuya zuro kumapaipi. Makona Harare. Ko magetsi zva munoona kuti Harare futi. Izvi. Mama sichana kuzvona. Zvatosingoonavo. Vave pamba pangu izvi. Sewer system. Tichoti masuweji akabloka gogo. Ndo zvateta kuita. Movhura papi. Apa ndo pavaireva kuti yekera woma musipo zuro ichi ndo hanzi ndo chinouya chovhugwa ichi ne chochocho chiri kokoko icho ndo panovhura
icho eh nechichi chinovhugwa vodhodhonya zvavanodhodhonya vachiita ndo maziwaya ava avanozopinza. Saka iro ziseptic redu iro hamozviona manje ndo rasara kuzovakwa 2 days zvatopera. Uona kuti yekera yose rimwe pipe rine richiofloada mvura dzose chiuya kunoku ndosaka vakarikudza. Saka kwasara kuzochera rimwe rakadaiwo vakakura vakaita standard yemuharare anovakwa then kucha imwe inocherwa futi chadai inochegwazve apa hariperi zvibasa. Asi kana zvapera zvakanaka mbuya muchahwa kufara. Haiwa kazvikaperawo zvaka ini izvozvi ndongoona sezvakangonaka zvakadai. Handimoona kuti mazipepa aya anenge akuchekwa ose akubvisiwa manje. Kana mapepa abviswa zvapera tikutori anga akarembera zvaya sezvakaitwa kuno yamuone zvekuseri uyu guys ari apa amonoudza vamwe gore rino kwadzokera kuyekera kwenyuko masabhabha kweyu kuti ndaiveyo kubasa saka pano pasisina mapepa apa paranga ragara asati achekwa yachachekwa then apa amozoti pasina makutovhara. Saka apa patopera apa vakuplasta kuti zvichipera manje paplastwa hapachina chimwe chichauya kana Mwari vatendera pendi yozoiswa nema-airfans maburi mamwe ndeye ma-airfans apa nefisherboard ramaivhunza kuti fisherboard rangu muchandisira here seroro riri pamhiri penyu riri kwabheta iyi ndo ramaivhunza rinonakisawo imba iyo rinonakisa morida chaizvo makarivhunza kubva kare saka ndiyo ravari kugadzirira matanda iwayo yakanaka iyo saka yakanakiswa nairoro iyo saka pano rikapindawo panonaka. Saka mukuti hapana kunaka here izvozvi madzimai? Aiwa pane manakira acho anosiyana zvenerororo hari repo iro rakanaka iro mbuya vacho awa vanoriisa ndo ari kugadzirwa matanda ari kubudayo kuti fisherboard rigogara iwayo ari kubudayo ayo ari kubudayo ndeyekuti fisherboard rigogara rinoita richauya roiswa matanda iwayo akabudayo mwoyo wenyu wobva kuti mpu maiwe kuti zvasiyanazve momoda hamudi kuti musaririre hamudi kukundwa aiwa zvinakewo zvienzana uya kambani yakavaka pambuya wafungai uonekwa zvakangofanana hazvinoita hazviti hazvisiyani amen gogova